Saka Tagwirei anofunga kuti vanhu vakaenda kundorwira Zimbabwe land, vanhu vakafa kwavakafira vakasara ikoko, maWar Veterans asafaring. Iye naED ndovanoita basa rekuba makambani eZANU-PF, makambani enyika voita zvavo, kuba maairports, kuba mabhodha enyika. Iye ndiye akutaura manje kuti land yeZimbabwe inoitwa sei. Ariani Satanyoko amai ake Tagwirei, mbuka yemunhu, naED vari kumujaidza murume uyu, mbuka yemunhu. Ucha anotaura kuti ndibhizinesimeni upi, chaabata chese touch and destroy, chaabata chese touch and destroy. Haitonge Zimbabwe kana tiri rapenyu. Akajaedzwa stereki Satanyoko wake naED wacho, mbuka yemunhu, kuda kujairira vanhu nyika yese. Satanyoko mbwa anofunga kuti Zimbabwe takaposa tinorepresentwa nedusvura iroro. Kana zvakaitika pana Emerson hazvichafa zvakaitika futi, kuda kusaiza vanhu. Akaudzwa naMutsvango, vanhu vese takamutaurira Tagwirei imbwa yemunhu. Who does he think he is? Iye anotaura kuti land tenure, presidential land tenure. Idi akambosumudza pfuti, anoswera kutaura kuti who gets land and land inodistributwa sei muZimbabwe. They must lose their land. Ana Satanyoko ivava mbwa dzevanhu. Totova Zimbabwe yese toda kutodzvanyirwa neminority one family. Ndosaka maroditions akazvidzinga zvanhu zvekwamunangagwa unozvisa kuZambia nenyaya yehumbavha vachibira vanhu mombe, blood serial thieves. Satanyoko yavo kuna Tagwirei naED wacho nevanhu vavo vanosapota ana Tungwarara and everything. Imbwa dzevanhu, they must pay for everything. Nyika inoshaya maambulensi, inoshaya marecovery trucks ekuti vanhu vanofa vachitorwa mavhidhiyo vaita accident pasina help, pasina anything. Inoda kuti taurira isusu Satanyoko wake Tagwirei, mbuya yemunhu. Who does he think he is? Presidential land tenure, presidential land tenure. Idi akarwa hondo, Tagwirei baba akarwa hondo. Jera kutengesa nyika, hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro, mbwa dzevanhu. They've taken Zimbabweans for being myopic or whatever. They're taking Zimbabwe's patience kufunga kuti vakangwara, kunyangara fese nemwoyo zvese. The Rhodesians were right. Who killed them? The bloody father to Zambia. Bloody thieves. The views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Zvamanje manje sisikerina mujati vakajamuka ende vari kudya mustard ende vari kudyisa vakomana ava zvifumuro pamberi nekudyisa anambwa zvifumuro ava ana Cabias vanhu ngavadyiswe zvifumuro. Right, panonge munhu aindibvunza kuti fosei uchipfeka maglazi uri mumba. Guys, ndine big light mudenga umo anoita malights aya neaya anenge akanditocha maziso, and then handaita big screen ranendinaro pamberi pangu futi, saka ndenchida kuprotectawo maziso angu. Vamwe vanhu vachikofunga kuti pamwe pese takarohwa nemhamba, aiwa pamwe pacho totoita zvinhu titori soba, takatoita sei takakula zvedu. But nyaya iri kupisa zvamanje manje inyaya yataurwa naSisikerina Mujati. Aiwa sister, big up, rambai muchidaro, rambai makadzvanya, muri kuita graft segraft. Handitika mushure mekunge zvaitika vana Mutsvango vataura pazoiswa post nepage rakanzi Presidential Land Tenure Program, and that page is verified, and the page iri ranga richisimbisa Dr. Kuda Tagwirei vachiti aiwa Tagwirei uyu haasi munhu akauya manje manje mumusangano,
agara arimo achitochimhanya zvinhu zvichitoenda kumberi. Anova mashoko agombudza sisi vangu, sisi Kerina, our comrade sister. Vakazonditumira maaudio achiti holi zviriko here zvinhu zvakadai so. Inini zvamunongoziva ndinongouya nazvo, ndakangozvitakura ndazviti bvu, mubva mazvinzwira mega ikoko pakaipa ma1. Saka ndoda kuti ndipinde munyaya iyi ndikuonesei kuti zvakaita sei, zvakamira sei. But ndisati ndapinda munyaya iyi, zvizere ndine mashoko andinawo andoda kutaura ari kubva kuna Owen. Kana une bhizimusi raunaro raunoda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda paskirini apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba ipapo. Tinoita sei? Tinofambira nyaya dzacho handitika. Saka Owen zvaari kutaura izvi ari kuti zigi riri kudonha pazimba. Unogona kuzongofuma kunzwa kunzi kwane new currency. Womva wati wanga une 10,000 mubhengi wosara wane $100. Zvinova zvinhu zvakashata, zvinova zvinhu zvisingakurudzirwe. Ndopaive pari kunzi open an FNB bank account kuSouth Africa. Wozwa kuti mari yako iri safe, uchiita matransfer ako zvako paapplication yako pafoni, zvisina kana mutsindo, zvisina kana hassle. Chinongodiwa chete ipassport yako iri valid nekubata Owen panhamba dziri paskirini idzo. Saka bata Owen okuitira mudhiginyira wacho, zvinhu zvako zvofamba, zvinhu zvako zvoenda sei, zvoenda kumberi. Handitika, regai tipinde munyaya yedu, ndingokuverengeraiwo pashoma pandinokwanisa, and then twatanzwa mavoice note asisitrani. Vakaipa sistrana havasi kunzwa bho, ane flu, saka voice ravo rinekuita sei havasi kunyatsokwanisa kutaura. Get well soon sistrana. Totokudai kuti chinhu chiende kumberi ichi. Handitika, zvikanzi the recent commentary aimed at Dr. Kuda Tagwirei remarks, which have not only misrepresented his legacy but disrespected akomana anenge achirovana nechirungu, anenge achikuwadzana. Disrespected his unwavering contribution to both the ZANU-PF and the national at large. Anzi muri kusaiza mukuru. Dr. Tagwirei is not new to ZANU-PF. His involvement spans years of active support, partnership, and strategic investment into programs that have benefited Zimbabweans directly. Maprogram api aya. Maprogram api aya. Tagwirei funding scheme. Tagwirei what? Tagwirei ndeapi? Ini nangu handimazive, pamwe ndakasara. Kana uchimaziva isa comment mucomment section, wotiudzawo kuti ndeapi maprogram ari kunzi akabenefita maZimbabweans directly akaitwa naTagwirei. Ndeapi? Handina kana vandoziva ine. Zvikanzi to suggest that he seeks to buy influence within the party or use personal resources to manipulate structures is both unfounded and ungrateful. Chakadirectwa kuna Chris Mutsvangwa akaichi. Kuti Chris Mutsvangwa ndiaitaura tanzi arada kutenga vanhu mupati. Unovatenga vese here. Babaka, kuZANU-PF kwakupisa. Kwakupisa zvekutodaro. Chitsamba chacho chaiswa chakareba zvekutodaro icho. Chiripo. Ndaona taenjoya takakula. Chakakurisa zvisingaite. Saka ndotsamba iyi yaita sei? Yarwadza sisi wangu, yagumbura sisi wangu, akati vanhu ava vanojairira ava. Kusvika pakuzwa unzi musata waamai, musata musatambe naamai vako. Ainomonakira zvake.
madhara anenge ane mari, anenge ane mota, anenge ane zvese zvaanoda kudya, but they don't have one thing, they don't have a peace of mind, kuti agarewo akakula down, achirowawo kana tumabhiyazi zvatinomboita mumaona mabhiyazi ariko mumashure, akakula zvake achingorowa mabhiyazi, haana, anenge achifunga saka ndoita sei, saka ndobira chii, ndozoita sei. They don't have a peace of mind, all these guys. Ana Mnangagwa, they are sick, vari kurwara madhara anozviitira weti, but they are still want to loot, they still want to loot, they still want to have that position to maintain power. Muhadhi anogona kupupurutswa nemhepo, munharaunda akura zvisingaite, apera, ari kurwara, but still vakaramba vachingoripo. They don't have a peace of mind. Vari kuti saka tikasiya, what's going to happen next, what's going to happen next, chii chichaitika. Ini ndakakula zvangu baba, ndakatyora zvangu ndiri mukastudio kangu kanaka, ndichitonakirwa. Ndikanaga mari kamabhiyazi baba, ndonoshipa mabhiyazi angu, ndorova mawhisky angu, ndapedza ndoya palive ndotaura nevanhu vangu, ndovaudza kuti ZANU-PF ndeyekupenga, Mnangagwa akonewa, zvese zvakadhakwa. Ndonakirwa nelife, peace of mind. Ndikadawe ndatonazve ndopinda mukamota kangu, kasikoro kangu, kandakashandira nemari yangu, kandononzwa kuti maya, ndakarwadziwa. Izvezvi ndakanotenga mabearings manyowani, ndoisa mabearings manyowani, ndakutorora sei, ndakutorova mota yangu ndichienda cheziya, zvaitaurwa naWingy D. Ndasiyana namukungunugu anongomirira kuombera. Anongomirira kuombera. Saka ndo mashoko agumbura sisi aya. Ndati ndingokuratidzai, ndingokuudzai kuti zvabva kupi, zvichiita sei, zvichienda nekupi. Munhu ngaashande, munhu ngaazvishandire, munhu ngaazvishandire nemaoko. Look at drone commander. Drone commander sekuru vanoshanda, vanoshanda, ende munotozviona vatori kumaworks vachishanda. Havamirire kuti ndichazopiwa mari nemusangano, havamirire kuti ndichazodai. Munhu ngaashande. Musamirire seWick noChivayo, mbavha. Haana peace of mind Chivayo paari paya, musamuone, anogona ngodonha anytime akafa. Saka muona madzimai, muona Zimbabwe, zvakazoti, haana utano uyo. Atori pama1 zvekutodaro. Saka uri kuona. Saka sometimes munogona kuchiva kuti Chivayo ane mota dzakawanda. Under normal circumstances munhu ane pfungwa dzakakwana anotenga 10 maRolls Royce or 20 maRolls Royce, same car. Anodai collection. What's next? Then what? I think I need to do a video dedicated kuna Chivayo. Ndombomuchera zvakasimba, ndombomudyisa chifumuro, ndombomuonesa kuti munhu unoita 100 pairs of shoes uchienda kumasowe kusingadiwe bhutsu. Ndomboona kuti umu hamuna chinhu. Mbavha ikashaya brain, baba, ndo maresults amunoona kuna Chivayo aya. But anyway, ndonyaya yanga ichifamba nayo. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.